Ndinonzi Kenneth Muzenda. Makurumidza iyo kutaura kubonde nekuti ndakawanikidzwa. Hazvina kumira zvakadaro. Pano mwana wangu ndiye airwara. Ndobva iye ega akataura kuti ndakuda mukadzi baba. Ndobva ndamurefeya kumukoma wake. Ticha ari kuhwedza. Ndamurefeya kumukoma wake ticha ari kuhwedza. Akati ndonyaya iri kutaura nemunin'ina wako. Iye akati zvakanaka ndichataura nehanzvadzi. Ndobva ataura nehanzvadzi yake. Grace ari kunonzi kuchechechi. Ataura nehanzvadzi yake vakati mwana ngauye kuno. Kunoku ndichamubatsira. Ndiroda kuti mumbofamba naye maprofita. Ndokutaura kwaGrace. Ambobatsirwawo zvamanoita nokufamba naye. Kana ambobatsirwawo inewo ndichaona zvokuita nemukomana. Tikasumudza mwana. Akasumuka akaenda nekuhanzvadzi yake kuhwedza. Akabva kuhwedza. Akaenda kuchecheche. Kunonzi kuchecheche. kuChipinge. kuChipinge. Ndokunosvika nehanzvadzi yake. Agara chifono andofunga 3 months. Ariko. Achibatsirwa urwere rwake. Izvi zvokuzoona mukadzi isu vabereki hatange tinazvo. Takazondora kuyara shoko. Mwana wenyu ane mumwe wake. Zvaane mumwe wake. Pakanaka. Zvino baba mwana akuda kuuya nemukadzi. Zvaakuuya nemukadzi. Hamene kuti ngaita sei tongosvika here ndikati kuna atete munokuziva. Anongouya nemukadzi wake. Kuna atete. Atete ndo anozosvitsa pano. Zvishuwa vakauya straight vakasvika kuatete. Vakasvika pano. Tikatambira Muroora aive nemwana wake mwana. Ndikachibvunza kuti kuMuroora anonzi ani unobva kupi. Akataura nyaya yokudarika kuChipinge kuchecheche vachibva zasi kudhuze nekubhaunda kuMozambique. Zvakanaka mwanangu ngatigarei. Ndogara. Ndokuronga plani yega ndokupeta mabhagirabhazi. Apeta mabhagirabhazi. Inino kana kwaedza ndinomuka ndichibuda. Kana ndabuda ndakasvikaona mugomo wakagara pasi pehwindo wakagadzikwa. Wakapfudigirwa. Aisa mugomo uyu ndiani zvauya sei. Ndobva ndavheneka pahwindo. Ndobva ndaona hwindo rakashama. Kuhwindo iri rakashama wai ndirikuzvibvunza. Ndapinda. Ndapinda mumba ndokuona adzimai. Ndikati zvandaona uku hazvakundikutsa. Ndaona hwindo rakashama iro. Ndobva ndasangana bhaketi pamadziro. Chirudzii ndikati uyai muone. Vakaenda vakaona. Vaona ndobvodzoka. Ndokutibvunza Muroora, ko chirudzii uyu angakwira achipindapo. Iwo tiudze kuti zvaita sei. Aiwa ndakatya kuti ndikapinda nepapo. Ndinodzikwa nemi iso vatambira. Ndinodzikwa. Saka pane madhotu. Saka ndakapeta bhagirabhazi. Ndei ndichipinda ndichibuda. Iwe, kukwana here hakunishwa kuti waipanapo. Zvakaoma. Iyi ndoinonzi hausi bhureking dheya yauri kuita mwanangu. Iwe taura chokwadi. Kana waramba wotaura chokwadi, zvawaita izvi ndokuendera kumapurisa. Ndokufundisa. Hatidi zvemanga manga. Tikanzaiwa, ini ndiye ndichitsvaka chikomba. Ndichitamba nechikomba changu. Uyu mwana wenyu haana chaanokwanisa kuita. Angangogara. Atete vakaramba. Zvikanzi zvataakuita manje munomusha. Zvaibva. Ndikati right, mwana webest friend yekuti ngaachibva ake pano. Handingagare nemwana anoita zvinhu zvakadai. Kana ari marongero anoaitawo kuti haana kuipa. Tikatora hembe dzake tikadziisa apa. Tikatora hembe dzake tikadziisa apa. Ndikati chirongedzai, zvikarongedzwa.
zvarongedzwa ndikati iwe taonana atete muchitumira mwana uyu aende kumuchikwake ndatafundira grace tikati ndonyaya iri kuno saka kana nyaya iri kuno iyi mamira zvikanzi baba ngapi asvika kumuchikwake akuti vakanditandanisa asi ndochachiri chikumba changu ndokwatakazozvinzwira zvakutaurwa manje ndikati iye nezero rangu rino nairo zera kamwana iko kaya kakuzvambarai ndikuti pamusoro paiko kaya zera nechizukuru changu chechitatu izvozvi ndiri kutogadzira mari kuti ndiendeko ari pano akataura kuti baba vaindibatabata haana kutaura zvokuvatatesa aiti mai mubatabata muri pai musango muri panzvimbo dzakawandika tauzongobvunza zvakadaro ndakati unondishurira here inini ndokuonekwa ndichikubatabata ndingabvunza kuti tiri pai kana kuti zvaita sei auti babamaindibatabatai pamusoro penguva dzomu anovenda muharare iro masi vandakanotova muharare ndandanofambira zvei kukg 6 izvi hanzi babai maindibatabata amai vasipo ando zvakaita kuti makutoti nekuti ndakandakaro kuti ini handiitirwi izvozvo ini handiri kuti mwana ungasadza zvirwere zvakanzi ndobababa taura kuti ndochokwadi zvikanzi musade kuzoti mufadze mai ava nenhema ndozvakaita ma tade kufadza mai ava nenhema ino imi imamusati muchindibatabata here zvamakuda kufadza mai ava nenhema ndindakudzarwa manje saka paya pati ini handipupuri asvibe kumurume wauyo vai vakatogara panapa ndakagara pai akagara pona kutaaa ndipakanzinachoiwa tichi asi iyo nyaya yekunzi aidanana baba wakainzwa here nomamdiriraa umadhiri avo namdara asi wakaanzwa kamashoko ai ndaizvinzwairo mwacho rovhurika repakara pasi ndorokuya akanyanyotetepa seiko aimva akwana ipapa zvatotaura zvokuti mwana mudiki haana miakauma nyama zvake kasi kwaipa maiona wakakudidi ndopaainotsika umva manyira zvake kuzvikomba zvake